Muri yeZimbabwe tinogashira muchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions zita ndoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwa, toda kutenda muri yeZimbabwe tinongoramba tichitenda, hatineti kana musina kuona update yekuti takazofamba sei last week. Ndichasiya link yevideo somewhere here kana kuti apa nditika regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete, I'm not proud nezvandakaita, asi usingu hune time yaunomborwadza, so chide uchiona upenyu hwevamwe vanhu uchiflower vari murudo, iwe ungori by self semunhu wenyama. Pane paunongoda kunzi good morning my love, zvinomboboosta masoja emuviri nekupedza depression, anxiety nechirungurira. Asi vatete, love was not just happening to me. Aitizana nerudo kwete zvekutamba. Ndakatombofunga kuti marriage yandainge ndabuda, ndainge ndadirwa munyama navamwene vainge vasingandidi kana kundiona ndichifema. Chimwezve vatete chaita kuti ndipesane nerudo chaiva chokuti ndainge ndazviudza kuti chero kuuyei ndaisazofambidzana nemurume wemunhu. Marriage yangu yainge yaparadzwa nemukadzi, asi ava vaisava vakadzi vemubhawa kwete, asi vamwene mbune vaifila kuti I was not classy enough for a son. Vatete, ndaitwa mubharanzi, munhu asina basa rose, chero kunzi ndityaire mota ndairambidzwa ndichinzi anoizivirepi mota munhu akakurira kumaprazi kusina marobots. So interference yavamwene mumarriage mangu vachitaura zvekunyepa kumwana wavo kuti ndaiti akaenda kubasa ndaisara ndichivarova, zvinova zvinhu zvaiva zvenhema zvakaita kuti marriage iparare. Chimwe chakakonzeresa kuti marriage iparare chaive chekuti vamwene vaisada kuti tibve pamba pavo tinotanga upenyu hwedu. So zvose izvi zvakaita kuti vamwene vapfire mwana wavo mashoko akashata kudzamara marriage yaparara. Vatete, zvakanyadzisa kumaraini kwandaibva ndakaitwa chiseko chenyika, hanzi marriage yakapera isati yambotanga. So ndakadzoka ndikagara pamba hangu ndikazvidza kuti I will heal and start dating again. Asi kana wainge wambobuda mufield, hazvisi easy kuti ungoita hope from one relationship to another. Zviya zvekunzi there are many fishes in the sea inhema dziya, nokuti once munhu anzwa kuti waimbowa marriage anenge atoona munhu wekutambisa. Pane kakutarisirwa pasi kanoitwa mvana so musociety medu. Pane kakudzikisirwa kanoitwa vanhu vakamboenda kumarriage vakadzoka, so anonzi ma-return soldier. Vatete, vamwe varume vanenge vachitoona experiment, vamwe vanenge vachingoda kuita sampling, hit and run. Manje inini I had principles. Yes, marriage yainge yaramba, asi hazvirevi kuti ndoitwa wada watasva bhisa repahofisi. Musi ndichibva kuHarare ndichienda kuBulawayo, ndakapiwa lift navamwe baba vaenda kuPras kwavo kuTreetop. Mota yakandimirira paya, tikatopinda tiri vaviri mapassengers, tikabvunzana mufaro navamutyairi paya. Nyaya dzakatanga kutsva paya, tichitaura anything and everything from weather to marriage. Zvakangosiyana-siyana, achitiudza maproblems aisangana nawo mukati meupenyu. Muchairi ainge akasununguka, paiva nekamwe kavibe zvekuti hatina kumboona kureba kwenzira yataienda. Mutyairi akatanga kurondedzera life history yake, achitaura kuti mudzimai wake ainge afa achibara, and since then he has been struggling to get mumwe mudzimai. Uku ndiko kwainzi kusanganiswa nezodzoka. Vatete, single and searching. Single and searching. Iniwo ndaivawo single and searching zvakare. Oh, what a coincidence. Baba ava vakarudunura zvavaitarisira ideal partner wavo. Ndikaona kuti uyu ndiwo muchato wainge wakandimirira. Baba ava vakarondedzera matambudziko avaisangana nawo mudating environment. Ndikaona kuti baba ava vaitotambudzika sezvandaiitawo. Taiva necommon problem yekuva good people who met wrong people. Takazosara topedzisa gwendo ugu, mwoyo wangu wotsva. Vatete, asi munongozivawo tsika dzedu dzinoti munhukadzi hafanirwi kutanga murume zvine kakutsveruka mukati. Ndakabata hana ndikaitova ndikati mirira nguva. Vatete, ndakazoburuka mota iyi ndosarira mugweru kuti nditore rimwe bhazi rinoenda Bulawayo sezvo Treetop yaiva muroad. Nekudaro ndaitya kuzosara musango ndoshaya transport. Chandakangosara nacho ifone number dzababa vaya, kwete kuti vakandipa, asi
ndakatora business card rawo mumota sezvo ndainge ndakagara mberi. Kubva musi iwowo vatete, murume uyu haana kubuda mumind mangu. Zvaizoita senge ndava kupenga. Mumwoyo mangu ndainzwa kuti ndainge ndarega muchato uchienda, muchato uchiita slip through my fingers. Ini ndakatarisa, ndainge ndakapusa apa, ndainge ndaita mistake, asi ndaizoita rectify mistake yangu. Handi phone number ndainge ndiinadzo. Ndakazokwazisa baba ava pafoni, asi response yavo yaiva yakangodaro daro semazowe adailutwa nastepmother. Ndakazofunga kuenda kumadzibaba enguwo tsvuku ndikanotaura nyaya yangu. Madzibaba vakanditi ndinotsvaga bhodhoro rinoputsika, mucheka mutsvuku pamwe nekunyora zita rababa ava pabepa chena. Ndakaita sokudaro kwava kuitirwa munamato, ndokunzi ndicherere muvhu ndisiye zvakadaro. Ndakaona toni yababa ava yava kuchinja, vava kutaura neni zviri nani. Vakasara vokanda shoko, ini ndava dakare. Vatete ndiko kutanga kufambidzana kwatakaita. Sometimes unofanirwa kufunga zvinoita. Ndaisava nemhosva vatete, ndaizvinyaradza nokuti at least aisava murume munhu, aive single. 3 years takatoita moving together. Those 3 years were the best years of my life. Asi zvinhu zvine ushereketwa hazvigari zvakanyanya, zvinenge zviri made in China. Mazhingzhong vatete, rudo rwakatanga kupwa semvura iri mutsime. Kudzimara ndatoona kuti if you snooze you lose ka. Ndakadzokera kwamadzibaba ava pekumbondigadzirira dare pekutanga. Vakati ndinotora bhodhoro riya randaimbenge ndashandisa pekutanga. Raisava dambudziko guru vatete. Ndakaenda kunotora bhotoro riya pandainge ndaricherera. Sezvo bhodhoro iri raiva muvhu, kudai nyaya yeweathering process, ndakawana to my disappointment rakatsemuka. Dai bhodhoro raisoneka, ndakasona hangu nokuti I was not prepared to lose imwe relationship zvakare. Ndine urombo kukuzivisa kuti relationship yakaramba zvakare. Ndadzoka zvakare kumba kuvabereki. Zvinhu zvakaita senge zvinekakumanikidzira zvinenge zvisiri zvako. Ndakazvionera ndoga pamunhu sefodya. Dai nguva yandakapedza ndichiita relationship iyi, dai hangu ndakatsvaka mari, hanti ingadai ndakagona, ndingadai ndiri kure. So yeah, hanzi we listen but we do not judge, because kujaja vanhu kunoti netsei. Tateerera hanzi vanhu vanoiswa mabhodhoro. Iyo love yekudanana, love yemushonga inombonaka here. Handiti unoda love, true love. Zvino kana tichiita love, tinogara pakuitwa love yekuti unoisa munhu mubhodhoro, zvinonyatsobuda here. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. How are you? I'm writing this with tears in my eyes. I don't know where to start because I feel so much pain mukati mangu. Now I understand why some girls vachibatwa chibharo and they say nothing about it. Sometimes vanenge vachitya kutya kujajiwa. In some situation munhu anoshaya courage yekutaura panguva yazvaitika. Maybe anenge achiri mwana and then kana akura ozoona kuti zvakaitika ari mwana is somehow affecting her akura. Then that person decides kutaura about nyaya yacho akura. Then opiwa reply kuti why usina kutaura pesa apa. Wanga wakanyarara uchitadza kutaura pazvakaitika pacho. Tete, zvinorwadza kuti you be telling someone about what happened kwauri uri mwana, watove a grown up lady, and that person doesn't believe you. Anotanga kufunga kuti you are making up nyaya. Worst part if that person is your parent. Munoziva tete, pane zvinhu zvinoitika so hongosiyana nazvo uchiti hazvina basa. Then you realize wakura kuti the trauma is really affecting me big time. Ndirimusikana 27 years. I was molested when I was a kid. Nemwana watete wangu. You know, kana uri mwana, unenge uchifunga kuti zviri kuitika zviri boo and it's normal. Unenge uchifunga kuti ndizvo zvinofanirwa kuitika. So zvakaitika ndiri kuma 4 years. Okay, so zvakaitika ndiri kuma 4 years and I never told anyone. My parents havana kuona kuti pane zvakaitika kwandiri because that person hana kuita penetration. So ndakura ndakasvika age yekuita mukomana. I dated a guy and you know sometimes boys vanogona kuda kukubata bata. Then that happened. And then it happened that he touched me and I had a flashback yezvakaitika ndiri mwana. Ndakatanga kuchema nekutanga kuita panic attack apa ndainge ndine mukomana. Mwana wano akapusa. He tried everything for me to calm down. Pakapera a few minutes I was back to myself. Akandibvunza kuti chii chiri kuitika nakumupindura. Ndakamuudza kuti ndoda kuenda kumba. Ndakabva ndatomuramba cause ndakanga ndakutya kuti acharamba achindibvunza. I didn't want to say anything. Then ndakabva ndaita imwe boyfriend. The same thing happened. Ndakabva ndatoona kuti I was damaged zvekudaro.
Then the person who molested me died and I was forced kuenda kufuneral kwake. I tried kuramba, ndaisada kutaura reason why ndisingadi kuenda nekuti ndaitya kuti my parents anozoti kudii. That's when I decided to tell my sister about nyaya yacho. I wanted to feel better. Ndaiti kana ndikaudza someone maybe zvichapera, but hazvina kupera. When I told my sister akabva audza mama, then that's when the order started. She never asked anything kwandiri pavakaudzwa nyaya yacho. Then recently pane function iri kuda kuitwa kumusha, ndakataura kuti handisida kuenda cause ndiko kwakavigwa munhu wacho. Ndakabva ndabvunza the reason why ndisingadi. I told her kuti I just don't want. Then ndakabva ndataura ndakatsama kuti last time he forced me kuenda kwefuneral kwemunhu who molested me. Tete zvandakazoudza is what made me write this story. Ndakaudzwa kuti wairegere kutaura nguva yese. Havana kana kuti I'm sorry mwanangu or try to comfort me. Ndakuitwa kunge I'm the one at fault kuti handina kutaura pazvakaitika. Ndakarwadziwa, handizivi maybe ndine mhosva. Pane pandaifanira kutaura pazvakaitika, but ndaiva mwana. I thought hazvina basa. Until now it's affecting me. Dai mandibatsirawo kuti ndodini. Zvakaoma. Ndozvandingangotaura. Handizivi munongosiyawo macomments motiudza kuti mosuggestawo kuti chii changaita because mwana mudiki. Makadii tete, life yangu yakamira yakadai. Mai vangu pavakashaya ndanga ndine 5 years. Ndakakura kumusha kwamai ndichirerwa nagogo mai vangu. Baba vangu ndaingonzwa kuti varipo asi hatina kumboona. Dzimwe nguva vaifona asi gogo vaiti tisataura navo nekuti havasi munhu ari right. Pane nyaya dzataingonzwa zvichinzi mai vangu vakaurayiwa nagogo vangu. Hatizivi yaive nyaya, hatina kumbovabvunza. Gogo vaiva strict, vaiti ukaita chinhu chidiki vairohwa kuita kunge uchafa zvekuti waitadza kuenda kuchikoro. Vaigara vachitaura mashoko anorwadza vachiti handisi ndakauraya mai vako, kana zvanetsa endai kumusha kwenyu, ndagara handikudii pano. Vobva vati amai venyu vaive mbafa, vaindibira. Vaitaura kunge munhu ane grudge rekumashure rakaitika between ivo namama. Ndakakura ndichiziva kuti gogo vangu havandidi. Vaive neruvengo runoonekwa nyangwe nemumaraini. Ndaiswera mumunda the whole day. Vakakona vakagara vaipopota. Makuseni ndaibuda ndisina kudya, ndodzoka ndowana vasina kubika. Mbuya vangu vakanga vane mukomana wemombe nemusikana webasa, asi vaisaridza kuti inini ndiite basa rose. Quite holiday yasvika, macousins angu anenge abva kutown, ini ndii ndaitwa musikana webasa ndichivawachira vose. Gogo vanga vakabara vana 9. Mai vangu ndivo vakanga vafa kukasara 8. Saka vasukuru vevana vavo 8 vaiuya kumusha zvekuti kunenge kwakazara. Ini ndini ndaibika, kuwacha nekuita zvese. Rimwe zuva vaitaura neshamwari yacho vachiti ndoshaya ndoita sei nemwana uyu, ndonzwa kuti dai ndamuuraya. Saka zvaindirwadza kuti life ipi yandiri kurarama. Ndaiti kuda inyaya yekuti ndiri mudiki, kana ndakura Mwari vachandiwanira nyasha. Vaigara vachifoma nyaya kuvana vavo zvekuti zvaiti kana vana sekuru vauya kumusha taibva tarohwa nemwana wamai vangu mukuru. Ndaimboshuva kuti dai ndazviuraya. Ndakabva ndanyora form 4, ndanga ndisina kupasa, zvinhu zvakanga zvisina kumira mushe. School fees yaisabhadhara, vana sekuru vachiti baba vako havana kuroora sesedu. Saka ndaifira mhosva dzevabereki. Taive vana vaya vekuti taingorohwa nemunhu wese, taishungurudzwa. Apa vaive nemukomana wemombe, dzimwe nguva vaita 6 months vasipo. Saka mukomana wemombe aisara achirara neni. Hapana wandakaudza, chero kumba kwedu hapana nozviziva. Ndakangozvinyarara. Gogo vangu vakambondiona ndichikamina gumbo. Ndikaedza kutaura navo vakandirova. Ndaiti ndikaita ronda raisvika pakupora pachiita kunge hapana azviona. Hapana akanga ane care neni, ndaigara ndine maronda. Ndakabva ndazotorwa nemunin'ina wamai vangu vachiti kuda kugara neni kuHarare. Ma-first days zvakanga zvakanaka. Vakanditora vachiti vakuda kunditsvakira basa. But vakazosvika pakudzinga musikana webasa. Apa vakanga vane vana 2. Umwe ari kumagrade, anga ari mudiki. Ndini ndakanga ndava musikana webasa ndichiita zvese. Vachigara vachifona kumusha kuti handichengeteki vachiudza gogo. Apa gogo vacho vanga vagara vakandivenga, saka vaisaramba zvaitaura. Ndakatanga kutambura ndava muHarare muya. Vaibira murume wavo mari voisa pahembe dzangu. Vaibva vatsvaka voiwana iri pahembe dzangu. Ndobva ndarohwa zvisingaiti. Rimwe zuva ndakabuda kunge ndiri kuenda kutoilet, ndobva ndatiza ndichingomhanya ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. Apa kwanga kuri usiku, ndakabva ndakumbira kwekurara kunonzi kumbudzi. Ndakabva ndapiwa pekurara nevamwe gogo. Vakabva vatanga kundibvunza kuti chii chiri kuitika. Handina kutaura kuti ndateza kumba. Ndakangonyepa kuti ndomuka ndichienda kumba mangwana.
Makuseni gogo vaya vakabva vati chienda kumba. Ndakatanga kufamba zvekuti ndakaita wiki ndichirara panze. Ndakabva ndaonekwa nevamwe mai vakanga vane mota. Vakabva vandibvunza kuti chii chiri kuitika. Ndikabva ndatanga kuchema. Vakabva vati ndipinde mumota. Ndikabva ndaexplaina nyaya yangu kubva from scratch. Vakabva vati ndofila pene mwanasikana anoshungurudzwa nekuti ndine vana vasikana. Vakabva vanditsvakira basa pane pamwe pamba pandaipiwa $25 pamwedzi. Apa yakanga iri imba hombe. Basa rakabva rarwadza nekuti ndaitadza kurara. Ndakabva ndaudza mai vaya kuti vanditsvakire rimwe basa nekuti vakanga vari agent. Ndakabva ndatsvakirwa rimwe basa. Munhu wandaishandira ainetsa zvekuti ndaimboshingirira sezvo ndiri munhu asingakurumidzi kuita give up on life. Ndakabva ndasiya basa riya ndazvikonewa. Ndakabva ndatsvakwa neumwe munin'ina wamai vangu asiri uya kwandakatiza. Vakabva vanditi ndiuye kwavanga vari vachiti vanonditsvakira basa. Ndikasvika ndikambogara. Then vakabva vazoti vandiwanira basa kuna vamwe mai vanoda munhu wemukitchen. Mai vacho vakanga vane shop yebaby wear. Apa vane nhumbu. Saka vaida munhu anovabatsira kushop zvese nekumba. Saka ndaishanda double kumba nekushopu. Ndaiti kuda pay chachinja but haina. Ndaipiwa $50 pamwedzi. Ndaimuka ndichiita basa pamba, ndoenda kushopu, ndodzokazve ndoita basa kumba. Life yangu handiwani zvinhu zviri easy, but zvinhu zvinongooma. Gogo vangu vaigara vachiti kubva pano chero kaenda kupi uchanotambura. Pandaifunga kuti pamwe kutaura kwemunhu akatsamwa, vaitaura mashoko akaoma, vainditi ndiri muroi. Isini kuti gogo vangu vane zvavakaita mulife mangu. Kwese kwandinofamba ndichida kubetserwa ndinonzi ndakasungwa. Ndobva ndarangarira mashoko agogo vangu vachiti vane zvavakandiita handizivi kuti chii. Kubasa kuya ndakabva ndasiya ndikadzokera kumba kwamainini. Vakabva vanditsvakira basa kuHarare kumaAvenues. Ndaipiwa $70 kune double story. Basa racho rakanga rakaomazve. Ndakashinga ndichiunganidza mari yangu ndikazama kutora license zvikaramba. Ndakabva ndasiya basa riya ndikanotsvaka rimwe kupindura. Ndikawana basa. Vanhu vacho vaiva bho, asi mwana wacho wepo ainyepa. Aigona kufrema nyaya. Saka ndakapedzisira ndasiyazve cause ndaigona kuzosungwa nemapolisa nezvinhu zvandisina kuitika. Vakabva vanditsvakira rimwe basa kuSouth Africa as a maid. Ndinoshanda ndounganidza mari asi hapana zvinoita. Ndakatoita course yangu yebeauty ndiri pabasa. Ndaiti ndikaita course ndichazvishandira but hapana chiri kubuda. Ndanzwa nekuchinja mabasa kuno. Ndakabhadheta mari ndikatora passport. Ndakabva ndatanga business remaperfume. Vanhu vakatora zvikwereti kusvika ndabhuruka. Chokwadi tete hapana chandobata chinobudirira. Ndotsvaka rubatsiro chero pane vanogona kunamatira pamwe ndine mweya wakaiswa pandiri handizivi. Upenyu hwenarera hunorwadza because manzwa kuti vakagara uko vakagara uko vakagara uko vakagara uko. Ende mwana by the end of the day anoguma ava confused. Kwauri iwe muteereri ndoda kubvunza, mwana wasisi vako asi mwana wako here? Ingadai sisi vari vapenyu. Were you going to treat this child the same? Ngatingorangarirai kuti kudenga kuna Mwari. Haidi ndaona kuti mati makashanda papa pasingaiti, mukashanda papa pasingaiti, mukashanda papa pasingaiti, uye gogo vane zvamuri kuti vakakuita. Nhasi tichaita Zoom prayer meeting. Ndokumbura kuti mujoine. Ndichaisa link zvakare, ndichashare zvakare mugroup link yeprayer meeting. Asi todawo kuti sometimes let's change our mindset chaicho. I'm not saying handisi kuti zvamuri kutaura hazviiti. Mati makaita course handiti munochengeta mari asi hapana zvinobuda pane zvamune muchiita. Asi todawo kuti pambacho nawo handisi kuzviramba, handisi kudiramba zvamuri kutaura, but ndiri kuti sometimes we also need to change your mindset. Handiti let's also change our mindset. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete ndiri mukadzi akakura achinamata kumuri kwedu tiri vanhu vechechi vanoziva Mwari usingaiti. Saka ndazoita problem yekubirwa mumba mangu. Munhu uyu anogara achiba. Ndakabva ndati regai ndiende kumaprofita kuti ndigoziva kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi. Ndichienda kumaprofita ndakasangana nemumwe musikana akati anoziva vanozvigona achireva n'anga. Mupenyu hwangu hwese handina kana kumbobvira ndabata mushonga. It was my first time. Ndakanga ndiri munhu wekunamata ndichivimba naMwari vachindiyambudza pazvese zvakaipa nezvakaoma. Chandinodira Mwari, he provides for me. Saka ndakabva ndaenda kun'anga iya, vakandibetsera vakandiudza zvavakandiudza ndikabheliva. Asi kana ndagara ndinoona sekunge ndakatadzira Mwari. Asi pandakabva kun'anga zvese zvavakandipa handina kuzvishandisa, ndakangoviga ndikabva ndadzokera pakunamata. Saka ndoda kubetserwa nekuti pandakaenda kun'anga ndoona kunge ndakaita chivi chakanyanya, handichatonzwi zvakanaka. Mwari ndinomuda, ndogara ndichinamata, asi pakunamata kwangu problem yangu iwa ndiri mukadzi ane 35 since pandakaita mwana 2010.
kuti ndive neumwe mwana zviri kutonetsa. Ndanga ndichikumbira kuti mundinamatire pamaprayer enyu. Mwari vandinzwire tsitsi vandikomborere nemwana wechitu. Right, Heidi. Ngatitaure nyaya yekutanga matimi makaenda kun'anga ende zviri kukushungurudzai kuti why did I go kun'anga, because imimi hamuna kukudziwa muchienda kun'anga. I need you to forgive yourself. Anditi, I need you to forgive yourself because mataura kuti one thing chinokunetsa ndechekuti you've been munanga anonamata, it's been more than since 2010 up to 2026, it's 16 years muchizama kutsvaka mwana asi mwana hapana. Saka unotozoona kuti munhu anogumisira triga inde nangu kun'anga because munamato wangu hausi kupinduka. But ndoda kuti ndizive kuti ndoda kuti muzive kuti sometimes patechoti Mwari haasi kupindura anenge achitopindura. Have you ever thought about it kuti why musiri kubata nhombo? What if mukabata nhombo then nhombo iyayo vaita ma-complications then mobva mafa? Pampachona Mwari anenge achitinzvengesa asi isu hatizvioni. Techingoda kupusha kuti I want a second child, which is not a bad thing. But let's all believe kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Tikangoziva izvozvo toziva kutora ma-positions edu isusu tova vanhu and we allow God to be God. Tikadaro tozviisa panzvimbo dzedu. Semunhu akamirira kupiwa chipo uchapiwa chipo. Hanzi mugoti unopiwa anyerere. Anditi, let's just humble ourselves and wait upon the Lord. It's been 16 years and God knows why he doesn't want to give you that child. Sometimes hanzi zvimwe zvinhu tichazvinzwisisa gare gare. Let's learn to trust in God. Kana Mwari vatoti aiwa mwana haasi kuuya, let his will be done, because vane ziso rinoona beyond ngale. Uyakwazi ukubona into ezingale, into esingakwazi ukuzibona. So can we allow God to be God and we take our positions as human beings? Anditi, no difference edu between us and God. Hatisi Mwari. Saka ngatigashire zvatinenge tapiwa. Uraitirega tipinde munyaya inotevera. Watapa minutes 20. Makaditete ndiri mukadzi ane vana vatatu. Ndaigara muHarare kuchitungwiza. Saka life yakanga yakaoma. Ndaita zvekuruka musoro asi mari yaisakwana kuti ndiriritire vana vangu. Murume wangu akanga ari kuJoni achishanda asi zvinhu zvakanga zvisina kumira mushe kusaidi kwakewo. Vana vaenda kuchikoro zvese vaizviwana asi life yataitarisira haisi iyo yandaida kurarama. So rimwe zuva I decided kuenda kuSouth Africa nekuti ndaingonzwa kuti vanhu vanoita zvekuruka vanoita mari. I had a friend akandiudza nezvasekuru vaipa vanhu mushonga welucky. Saka ndakabva ndaenda kunoona sekuru vaya preparing for my journey kuSouth Africa. Ndakaenda ndikataura zvandaida kuti ndoda kuti ndikaenda kuSouth Africa ndiwane ma-clients akawanda ndigoita mari. He gave me mushonga wacho. Little did I know kuti there was consequences to this. Ndakabva ndaenda kuJoni paya and zvinhu zvakafamba zvakanaka. I worked ndikakwanisa kuwana mari yekutenga stand nemota kumusha. Problem yakabva yatanga kuvapo ndeyekuti ndakatanga kurwara ndichipera mbiri. Ndaingonzwa zvinhu zvichindifamba muviri wese. Zvaiwanzoitika kumanheru masikati ndaiswera zvakanaka hangu. Ndikatoenda kuchipatara hapana chinoonekwa. I did different types of tests but still hapana chinoonekwa. I went to different prophets. Hapana akakwanisa kundibetsera. Even maprofita haana kundibetsera. Zvinhu hazvina kuchinja. Tried going back kuna sekuru vaya but ndakanzwa kuti vakanga vashaya. Nyaya yangu yandinetsa iyi handizivi kuti ndodii ndibatsigwe. I don't know, did you send, you didn't send, hamuna kutaura kuti makapuwa china sekuru pamakapuwa mushonga like problem atina ndeyekuti vanhu vanouya panapa vanouya nenyaya dzinenge dziri a bit halfish. Saka hauzonyatsoziva kuti what did you get yourself into. Handiti zvakangofanira kuti kana uri lawyer, kana ukaonawo lawyer rako iwo rinokudza kuti taura usasiya anything so that tizive paumire, because hazvibatsirika kuti tidefende munhu tisingazivi nyaya yake kuti ndeyei. So just like nyaya iyi vari kuti vakanopiwa zvavakapiwa vachienda kuSouth Africa zvinhu zviya zvakutanga kufamba. Saka ivo right now vanoziva kuti zvinhu zviri kufamba vakazviwana kun'anga. Zvii zviri kufamba muviri wavo, chii chavakapuwa. Kana muchinyora nyaya dzenyu, nyorai nyaya dzenyu dzese, musasiya chinhu, so that we know how to help you. But nhasi manheru kune maZoom prayer meeting, kune vose vakaremerwa. Shoko raJehovha rinoti uyai muzondipa joko. Give it to God. Ipai Mwari joko renyu ramakatakura rinorema, iye ari senge, and mutaure zvese. Handiti, alright. Anodiwa tete, zita rangu ndichazviti Hope. Ndiri musikana nemakore 20 ekuberekwa. I'm from Zimbabwe but I'm in South Africa. Things are very tough for me. Naimbofunga kudzokera kumba asi mwepfungwa inonditi unosvika uchinoita ikoko, chokwadi chekunoita handina uye anonditambira. I wanted to tell someone about my life for a long time, but I was scared for being judged. Since childhood I've been carrying pain, and now mentally, spiritually, physically I am tired. I don't even know myself anymore. Some days the pain is so heavy I wish I could just wake up
as a different person or not wake up at all. I'm not writing this to make you sad. I'm writing because I need help. I need help for my mind, for my spirit, and for my body. I need someone to see me and not judge me. If you can help me or point me to someone who can, I'll be grateful. I don't want to give up. I just don't know how to start again on my own. Chokwadi ndatambura ndakashayikirwa namai vangu ndine 5 years. Baba vangu handinambobvira ndakavaona muupenyu hwangu hwese, asi hanzi variko. Ndakarerwa nambuya vangu handichatauri zvangu zvese pano, asi Mwari ndivo vanoziva zvandakakura nazvo. Dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti Mwari ariko here kana kuti inhema zvadzo dzevarungu. Handiti ndivo here vakauya vachitiudza nezve mwanakomana tikazvitenda. Ndiri munhu anoda Mwari uye ndinotsanya midnight prayers aya. Nyarai zvenyu tete, asi akandiroya akafa. Saka kubva zuva rakashayika mai vangu 2007 hapana kana chii imi woye ndakambozama kuita makosi sevamwe, but basa handiriwane. Ndiri kutsvaka rubetsero chero rwechikafu. Thank you for reading this. Vari kutsvaka basa chero rechikafu zvakaoma hazvo. Ndiri right ini ndauya nenyaya yangu tete, zita muchanditi Sean, nekuti ndikataura chairo mama vanoziva kuti ndini ende vanoteerera channel ino. Ndiri mukomana nemakore 20. Nyaya yangu yakamira yakadai. Amai vangu nyakubereka vanotishungurudza emotionally tete. Vanogara vachitituka ine munin'ina wangu ane makore 14. Kukura kwedu tete ine munin'ina wangu takakura tichiita zviya zvokugariswa nevanhu vakasiyana siyana. Tete nzvimbo dzatakagara muZimbabwe dzinosvika 7 or 8, including nevanhu vakasiyana siyana vatakagara navo. Kukura kwedu hatina kumbobvira tamboziva mama. Takakura tichiita vekuonera pamufananidzo chete. Mudiki akatosiwa ari mucheche chaiye, aisatoziva mama for about makore more than 10 asingazivi mai vake. So vakatisiya vachienda kuSouth Africa tiri vadiki. Havana kuzobvira vadzoka futi kuZimbabwe until now vachingoriko. So tete chaizoitika ndechekuti vanhu vataigara navo vaitibata rafu, zvekuti vanhu vemuraini ndo vaizoti nditsvake nhamba yamama vataure navo kuti vana havasi kubata zvakanaka, then tobva kwatei tichigara toendeswa kumwe. Iyo ndo yaitova lifestyle yedu tichikura tete, zvekuti ini chaiye zvaindiafecta kuchikoro. Ndiri munhu anogonisa chaizvo kuchikoro. Ndaitoziva kuti every term ndendirimo mutop 5 zofoira pamwe pacho because of kungochinja zvikoro. So nekufamba kwenguva ndakazonyora grade 7. Ndakafoira tete kubuda ne16 units munhu aikwana mutop 10. Zvakandirwadza, handidi kunyepa. Then ndakazoenda kusekondari. Apa tata kugara futi zvekumwe, but uku takambogara long time kuzi ndokwa ndakazonyorera form 4 yangu. Aiwa, uku ndakapasa form 4 ndakabuda ne5 Bs, 2 As nema-C. Then after ndanyora mama vakazoziva kuti munhu wataigara naye aiva tsotsi. Mari zviya zvekunyepa maprize ezvinhu kuti kuchikoro vainyepa school fees imari yakati vachiwedzera. Apa Monday, that was last year, takabva tauya kuno kwavari mama. Ipapo ndo pakatanga nhamo yose. Ini ndinongoshorwa kutukwa everyday. Mama vanotiti hanzi nditori nebitterness kwamuri nekuti baba venyu havana kubvira vakuchengetai. Ndini ndakakudzidzisai kusvika nhasi uno tete, totukwa haikona kunyepa. Kungoita ka small mistake unonzwa nekutukwa. Zvimwe zvese zvakanaka tinodya tichiguta, kupfeka zvese ball, but physical abuse iri nani pane emotional abuse tete. Iko zvino ndakutovatya mama neunhu hwavo hwekungogara vachipopota bedzi. Apa chinondirwadza, vanoti kwanzi unofanira kutaura neni pakuronga zveupenyu hwako tobatsirana tete. Ini handisi kana free kutaura navo, handina kusununguka tete. Kana varipo handitorina mufaro, ndo nyaya yangu. Tell me kana maposta ati mukomana nemakore 20. Maparents ndinokumbira mwana azogoni kuya kwamuri, ndinokumbirawo kuti muzame kulusena apo. Whatever you went through pakumitisiwa vana ava, whatever you went through, vana havana chavanosiva. Chero baba vachona vakakusiyai, vana they know nothing. Ndinoona pane kamwe katrend karipo pana namama vasingakurisi vana kuti you give birth wosiya vana ava nhasi ari kwasisiwa, mwana ari kwamai guru, mwana ari kwasekuru, mwana achitokura makore achitofamba, wotoona kuti mwana is now a 20-year-old. Iwewe samai, you don't have a personal relationship with this child. Iwewe chaiyo chako mwana uyo hautomusivi. Iwewe, you did not play your part as a parent in raising this child. So what am I saying? I am saying imi magara mutori stranger, but remember vana ava vana kukumbira kuzvagwa.
ngatizamei kuva vabereki vari, let's loosen up a bit, because our kids, they will go through a lot in life. And isusu ne makangosunga muchipopota, and vanamai magara munopopota. I was watching this other show yaNigel achitevedzera kuti vanamai vanenge vachiita sei. Ukangobvunza mama kuti mama tichiri kuenda kugwere here, kone muda kundijairira imi, baba vakasokadaidai chamwe. Ndo zviri vanamai. Madzimai, women are emotional beings, but tarisai muone kuti how are you ruining your relationship nevana. Ndoziva kuti right now mugona ngoti hawe anotaurisa, but at a personal level makateerera kudai, imbozamai kulusena up. Mana muda kuti vaite sei? Munovenga vana nekuti kwai baba akanyengwa nemukomana uyo akamuda ndiani, akavata nemukomana asina chidziviriro ndiani, mukaunza vanavo. Now we are bitter. Aiwa, my feelings enyu are right, 100% correct, but you are directing them at the wrong people. Musadaro vabereki. Remember, mangwana ndinasi. Nasi you are in charge. Imi mwana mati mwana ane 20 ka mupei 5 mwezi. Nasi you are in charge. Mangwana unenge wakuda rubatsiro kubva kumwana, especially kuno ku Africa tina kana retirement plan, tina kana tingori vanhu vari kungorarama life isina direction. Kazhinji kachona vazhinji vedu tinotozongobetserwa navana. Ngatidzidzei vabereki kuti tive vanhu vano listen up and build proper relationships with our children. Remember, it is your God-given responsibility to raise these children. It is your God-given responsibility to instill values muvana vako. Kwete chibongosvika muri mama vekugwa muchingodzoka kubasa vanoti kose masokisi ari pasi hamuna kununga muchingopopota. Wesi kana uri mai vari single vanenge vasina murume pane mishore ovulation mune ukasha. Madzimai, ngatiregei. Ndoziva kuti vana baba kashoma. Vana baba kuti kwai vanopopota vanode kashoma, vanozvinyararira, vanogona kuita zvavo violent apa violent, vagara vane simba. Asi ndiri kungoti vana mai muri pa number 1. Kana mangodzoka vana vakutoshaya happiness. Right now mwana anoplana sei. Ndiri kukuudzai kuti hanzi it is. Kana Jesu akauya tikaenda kudenga, vana if they don't make to heaven, and if your children are not there kudenga, it's going to be your problem. Mwari achakubvunza kuti vana vandakakupa varipi. Izvo muri kuona kuti nyika ino ine vanhu vamwe vari diabolical, chinoita kuti vanhu vaite simba rekuuraya vamwe iye kuti they were not raised properly by their mothers. Ndiri kukuudzai kudai, ngatidzidzei kuva vanhu vanonamata, tiverenge Bhaibheri, because totoda zvicontrol, toda kudzosiwa naMwari zuva nezuva. Handitika. Alright, ndinokutendai nekuona chirongwa chenyu kwamaita. Pane vazhinji vaibvunza kuti maRaven Diaries, regai tidzoke nemaRaven Diaries ndipedzise last episode. Handitika. Then so that ndokupai nyaya dzenyu, handidi kunyimai nyaya dzenyu. Pane vanoti kwai maRaven Diaries aperi, musavona ndichakuisirai dzenyu dzamunoda. Vanoda maRaven, regai vaise. Then pana mukoma vanga vanditi zvoni vari kuda kuya nenyaya dzavo. Avo zero vanogera. Musoro maiti moda kundiudza kuti varume vaganga, kwai varume vari kuda chingocha nezvisingaite. Uyai nenyaya idzodzo. Mumbotipa rimwe side rekuti madzimai ari muZimbabwe maziso. Handitika. Right, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka, ndatenda. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu zuva ramangwana. VaRaven, mugare muripo. Handitika. Ndokutendai. Bye bye. Thank you.